hanzvadzi yangu. Inini ndopindira papi pakudanana pavo? Handikuona ndopindira papi? Handine muri hanzvadzi yavo here kutaura nehanzvadzi yenyu kuti isiyane nehanzvadzi yangu. Ini makandiroora ndiri mhandara wani. Tete mimi munoziva kuti vakapinda kwakawanda wanda. Saka munoda kuti hanzvadzi yani irore munhu asiri mhandara. Iyo hanzvadzi tsano wakatojerera because iwe wakaenda natete kumba kwenyu iwewe ukaudzwa kuti tete wakatanga kudanana unzwa vakarara vese. Saka uri ndopindira papi? Ndopindira ndichiti ramba naye, ndopindira ndichiti kudii? Asi mimi ndimunogona kutaura nehanzvadzi yenyu meudzwa kuti siyana nehanzvadzi yangu. Iwe inini ndinogona kutaura nehanzvadzi yangu kuti siyana nehanzvadzi. Ko iwe wakadi kutaura nehanzvadzi yangu kuti siyana natete. Ndinoziva kuti anondikurira simba anondirova. Uone anokurira simba anokuroona kana akatombotadza kuteerera iwe hanzvadzi yake iwe kana uchitya iwe. Inini ndobva ndasvika ini same question ndobva ndati tsano siyana nehanzvadzi yangu yamudana obva ndoziva kuti iwe mufana tsano iwe zvawakaroora hanzvadzi yangu wakarambidzwa na ndopindura ndichiti kudii? Imi hamusi kuona kuti hazvisi kuita here? Izvo zvakamboitika kupi zviri kuitika izvozvo kuti toita sekuti tachinjanisana kuti uwe ukuenda uko uwe ukuenda uko. Inini handigoni kuti varambane unzwa. Ndo zvandiri kuudza izvo kuti handigoni kuti varambane. Pamwewo hanzvadzi yako yakatomitisa hanzvadzi yangu una. Iwe kana hanzvadzi yako yakamitisa hanzvadzi yako pamwe yakatomitisa because kutaura kuti vakarara vese kumba kwenyu pamakaenda mise. Pamwe yakati hanzvadzi yako yakatomitisa hanzvadzi yangu kana hanzvadzi yako yakamitisa hanzvadzi yangu inga. Zvorati hanzvadzi yangu pamwe yoda kuzouya neikuitira mwana pamba pedu isusu kuti mwana asina baba. Hazviitwe pamba iwapo. Saka muri kuti hanzi inini mwana wehanzvadzi yangu inenge isina baba sei iye hanzvadzi yangu iriko. Handikuda kuti varambane. Kana uchiziva kuti hausuda kuti azonzi hana baba, hanzvadzi yako ngaitore zvaakapedzisa. Akataurana naye anofanira kutomukumuroora because haafani kushandisa hanzvadzi yangu obva aidhamba. Iye anogorora munhu asiri mhandara sei. Imi manitora ndiri mhandara wani. I know ndakatora uri mhandara but munhu akangorara nehanzvadzi yangu chete haafani kutombomudhamba, anofanira kumuroora. Hazviite musikora kuti zvamutaura ina ndombofe ndakaudza hanzvadzi yangu kuti rambanai kana sei. Ndakatomudza kuti ufanira kutizira munhu iye ini pamba pangu handidi munhu anoita zvinhu zvisina basa. Saka anofanira kutoenda kune munhu wakarara naye. Inyaya ichatongoudza mama. Mama ndiwo achaziva zvekuita. Nokuti nana bamukuru ndiwo achaziva zvekuita. Kwete zvamuri kutaura zvekuti hanzi anofanira kuenda kuna ana basa chero kaudza mama audza natezvara wako ka. Vaudze vanhu yavo but vese ndoudza kuti uyu hanzvadzi ndiri kutoudza mama ndikutoda kutovaudza vatsiure mwana wavo asaende kunoroorwa nehanzvadzi yako. Takamutsiura kuti asaroorwa nehanzvadzi yako because vakatorora vese. Hanzvadzi yako yakaita musikanzwa because akarara nehanzvadzi yangu. Kana tete vakaita musikanzwa vaenderei kunorara nehanzvadzi yangu vachiziva kuti hatitombovatsiure. Vanofanira kutopedzerana zvavakatanga kutoorana chete. Vanofanira kutoenda kumurume wako wakarara naye. Vakarara navo vese kuna South Africa kwese kwavakaenda nekunana Harare. Imagine munhu akagara muchitungwizi akagara muSouth Africa egari wani chichaiitika. Hanzvadzi yako ndo munhu akarara nehanzvadzi yangu anofanira kutoenda kune munhu wakarara naye, anofanira kudzoka ikoko. Kwete hanzvadzi yangu hairori munhu asiri mhandara.